Siyalivingelela muli eZimbabwe sihlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo namhlanje ngelinye ilanga njengokutsho kukaShumba amalanga ayahamba mihla ngemihla namhlanje siyahlangana sikoseke lapho esihlangana khona lesenzakalo esomntwana olahlekileyo njalo namhlanje ngihamba lo antiza uMasigede uMasibanda akazeka Mandlovu makaditete aiwa tichiri kufunganizwa zvo remember saka chimbomira kumanya akazo muri eZimbabwe kusangana kwatikuita zvekare mune chimwe chirongwa sekutaura kunogara kuchita Shumba kuti nhasi rimwe zuva tiri munzvimbo yekwaseke kune chimwe chitiko chaitika chekuti mwana komana ashayika Mandlovu kuwedza kune mwana akashayika kwa beef kune mwana akashayika iye zvino zvitiri munzvimbo kwaseke kune mwana ane mazuva asiri kuwanika ichokwadi liqiniso lelo indaba ebuhlungu kakhulu ukubana sesihlangana lezenzakalo ezinje mihla ngemihla amalanga elandelana ewedza silomntwana ongabonakaliyo sezizinengi izindawo sihlangana labantwana abangabonakaliyo kungenani manini silinikeze ukuthi kwahamba njani labantu esizakhuluma labo besitshela ukuthi yikwini okwenzakalayo endaweni elami igama nginguthaqiwa Khutama uMandlovu wenu ospecial insitara ngulitwa praise singwena Masibanda tokurudzira kuramba mtisubscribe ku Drewmas Media taking you to another level. Ndinonzi Eastern Court ndogara kwaCHII kwaseko anduchogo mwana wangu anonzi talent Guridema ano talent in Court andisumuona ndakapesera muona musi wechipiri zvakaitika ndozvoti ndakatobva pano ndichienda kumusika ndobva kuma6 andakadzoka kuma3 ndangoona asipo but sekuti munhu anombobuda achienda unotamba ndangofunga kuti aenda unotamba zvanditamba zuva ese kusvika zuva ratodoka but kwatoma 7 ndaenda panext door pandaenda kagara uya but yautoti talent asati yana nhasi fonai fonera muningira wangu anogara kumiri kwanyatsima ndatoshamiswa nazvo ndobva ndafona kweko pandakafona kwacho akati hanamba yakunoko ndikati komwe wacho vati chimire nditume mwana wangu aendeko kwanotarisa abvaenda bato nomushaya saka ndopa takabva tatanga kubuda takutarisa titirega timbotarisa zvigwengwendere zvake zvaanotambisa kuzasi kwestendo saka tasvika ipapo tikatoona paine paper bag yanga yakagadzikwa kuratidza kuti angaenda kumadambing paper bag yezvigwengwendere zvezvimafoni but iye munhu wacho handakumuona manje ndobva ndatodzoka ndichiti apa mwami nobva tudhuze paari arikutamira kuti tipinde mumba sinzi anonoka kudzoka saka handauzomuona ipapo amangwana achona ndobva ndatuma kanzvadzi kacho kamusikana kamwana kangu aka ndikatenda unomutarisa kuti weshamwari dzake havana kumbomuona here wakatanga kutonoona wacho achibva toti ndakamuona nezuro achitopfuura akabata paper bag yanga ine huku nepaper bag yanga ine zvimwe zvigwengwendere zvake achidzika nekusasi uku saka abva kuti asi shamwari yangu mumwe akati kumba kwava kuona kwakasungirwa huku pamuti kwakanyorwa kapepa kakanzi ndini talent ndauya nehuku ini pandakazoenda ikoko kwanzi kune huku ikoko vakangotisa vatinambomuona tikangoonawo kapepa kari ipapo asi yeti asina kuona asi mimi pamatoya apa mandifanira kunge masangana naibhusta tomuti enda unodzosera huku yawakatora wakaba huku isiri yakuti enda unodzosera anzi abva aramba akati ndikaenda ndinorohwa anzi chienda kumhiri kwanamai nino wakoko abva aramba akati ndoenda kwababa wangu zvikanzi andimukoma wako anogara pazasi apa enda ipapo anzi akati handisi kuda ndienda norohwa ndakudaenda kwatete vangu ndokuziya vanogara kuGrenora C but Grenora C yakapedzisa kuenda kare ndofunga ne7 years saka ndobva ndadzoka ndikati aiwa ndogona kumuona akumba iwo akati chienda kumba ndogona kumuona atoko nehuku yachona but pandakauya pana apa ndakaona asipo ndikatongoti pamwe acho yazorodoka handakumuona kusvika tatorana nasira zuva rechingani rechifuno saka ndopa ndakabva ndamuka ndakuenda kupolisi kwaziko ndichinomangana ndobva ndanoudza zvakaitika wakati mimi chiendai munogadzira
foto rake munorigezesa, munobayirira maposta, mukanda pamagroups kuti ramisa macontacts enyu papa kuti vanenge vamuona. Saka ini hama yacho ndakanga ndatovazivisa ari nezuro wachona kuti ndozvaitika kuno. Saka ndokutanga mutsvaga kwatakaita kutanga pafoni ndonamira maposta. Zokuti apa mukombo wacho naye nemwe mwana wangu muhombe zvaenda kumadhambi ngowamboenda uko ndoko vatenda unomutsvaga. Boys dzese dzemuraini dzaifamba dzimutsvaga mese mubani mese mumamiti vachimutsvaga hapana vamuona. Iye aenda kumadhambi uko unonhonga mabhatiri anenge araswa nevanhu achinzi achashanda nezvimalaiti zvinenge zvatsva izvi munhu anorasa, asi aizvikonekta sekuona kwamuri kuita iri bhatiri refoni rakatoiswa tambo riri pasola usiku wotozokonekta apa vakuona nelight mumba. But nenyaya yekuti kumadhambi kunotyisa ndozvinhu zvandaimurambidzira kuenda ikoko. But day raasina kuzodzoka iri akanga atoenda zvenharo paazodzoka nepabhegi yake yakazara zvinhu. Njengoba lizwile muli yeZimbabwe ukubana kuyini okwathatha indawo, indaba leyi isisezandleni zamapholisa. Nyaya iyi zvinonzi yakaendeswa kumapurisa mwana ani mazuva kubva Tuesday asiri kuwanikwa panzvimbo. Nasira day 4 mwana asati awanika. Chishuviro chedu kuti nekunyaya zvaenda kumapurisa maposters akakandwa kwese kwese kunenge angono aona kune mwana komana ngango contact ma details ari below kuti mwana tamuona kozi chichiro chetu kuti mwana aunite nefamily yake. Liqiniso lelo yazi kuyamangalisa kubuhlungu kubana katsokusenzakalani elizweni lethu nxa abantwana bezabe lahleka mihla ngemihla malanga asisakwazi kumbe kuvalwa kwezikolo lokho kwenziweyo ukuthi abantwana sebetshona besezindlini. Asakwazi ukuthi kube sithi betshone besezikolweni bengathola ama holidays. Abazali kuhamba njani? Siyalikhuthaza emakhaya ukubana likhangele abantwana lapho baphuma khona besiyadlala, likhangele abantwana njalo lilayele abantwana ukubana bengaphomba ukuthathwa ngulobambani obabizayo, kungaba semgwaqweni kungaba sangaphi. Kungumlando wethu muli yeZimbabwe ukubana sigcine abantwana bethu. Tinokhurudzira kuti muri yeZimbabwe tibatsirane kuchengetedza vana. Atichazivi kuti chii chikukonzeresa kana kuti nyaya yekuvharwa kwezvikoro here kana kuti chii chirikuitika. Vabereki tiri kukurudzira vabereki kuti ngavabatsire kuchengetedza vana. Njengansuku zonke muli yeZimbabwe siyalikhuthaza ukubana lisubscribe to YouTube channel yetu Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.